How are you, family? My name is Eddza Power out at the Nation. So, guys, I want to teach you how to make a zimdancehall beat with FL Studio 20.7. So, watch this video until end. Don't forget to subscribe, comment, like, and share. So, stay safe. Boom. Ziva Nation Records.
Nation Records. Nation boy, Eddza Nation Records. Niri Pajena, action de pa this Thailand. Yo DJ Lonati, Dino mziva ndiri wiki, mukoma pizu chinja nzama chipi, Zano ita zhapa nepi, alright mukoma wangu we, inga mahoko anokezana, Azvidi kuramba tichisaizana, kuramba tichinezana, Mwari ndiye akakupa mukana, maoko anokezana, azvidi kuramba tichisaizana, kuramba tichinedzana, Mwari ndiye akakupa mukana, one hand wachichi